Right, mune Zimbabwe. Welcome, my name is DJ Sparks and ndayapa napa tikuchitungwisa kwa mtungi wanatimbotaura nawo pane zvinhu zvakawanda zvatakanzwa pa social media tatimbobvunza tikunzwisisa saka obviously ine ndinowanzofambe ndega ndinowanza ndikada kuenda kupower ndinoenda naZigo saka mdana Zigo boere Beta kabosi ningawatonauka wayawega kunuku watoda weneka backup waizera pana ka backup Zigo kamera nawambozvona zvaitika pa social media waona kuti pane kakusawirirana karipo pakati pa mtungi na madzibaba Samson mambo follow ere nye ndakaiona hondo yemarudzi rikuitika pakati pamadzibaba nababa ndiani mombe madzibaba hondo yepawo aiwa baba agara mombe saka muri mombe una Samson zviri obvious muona munomusaiza aiwa hazosviki but chiremba Samson aitira kuti zvoni vanogara pasi pemvura mimi manje munozozve amalevels kaya ya izvozvo hazvinetsi iye anouya ombopinda mvura oenda pasi ini changomuitira example chete diki diki ichaonekwa nenyika yese tongochera gomba ndotora mvura ndoita zvandoita pamvura mvura yangu inichata 5 hours isati yanyura pasi matasei ndichachera gomba nodira kana 2 liters yemvura yoita 5 hours isati yanyura pasi right asifichenes ayo kwanditesechiona kamogona mbobvunza ari mukati umu zvatakaita nezuro paborodeo makaita sei paborodeo changochera gomba vatadira mvura saina onyura yazonyurawo mafuko edza chii chinochitika munoda kuedza kuita sei muchida kuratidza chii mukuratidza kuti simba kungoshishidzira vanhu kuita sei kusi kuchichidzira posi pamba panga pasingagariki sanobva nanobva kuti shedza kana chimboyai panapa pambana paita sei panetsa vataenda padheni vanoita zvandakaita sendapinda mumba mavo ndotanga ndaona mvura imomo ndomandoonera mabasa ake munyaya ndobva ndapedza ngati right okay pane chakati chiri pakati pane chakati chiri pakati ngatipinde vatachipinda mumba ndikati mvura yangu ichazopwa nafuko ayedza saka mazoi ndikati mamuri posvika yapwa vanotozongofona ndotosiyana kuzati muzonifonera mukai muchitarisa vanenge vaneiri ya Zigo kuinzwa based on that mutozviratidza kuti mimi mutori nepower akatowanda kudarika naSamson kudarika naSamson iye kana ane power anouya kupinda mvura onyura indongomuitira example izvozvo chete mumvura anonyura nekuti ndine mamunyudza handati anogona kugara pasi pemvura yenyu alright but beside izvozvo zvichite pane here mamwe mademonstration of power amugona kuita amukwanisa kumuratidza kuti ndine simba ndakanzwa achiti anogona kufambisa zvirema munyika vanhu vakawanda chaizvo vari kurwara zvirema zvimweni vasi zvirema asi hana azonyatsopatsanura kuti zvirema zvaanogona kunyatsofambisa ndezvipi zvacho chazvizvezvo I think zvirema from the way zvirema kunguti hazvo munhu akaremara ya kuna vamwe pane mumwe munhu anenge angozvarwa akadaro but kazhinji kuti munhu anozoremara unenge waroiwa saka chinhu chakanaka kuti patichasangana ipapo iwo mongo ine zvirema zvakawanda nongoona uko kunochengetwa zvirema unochengetwa zvakasiyana-siyana pombotorwa 2 omboita inini anondivigira vanopenga iye ndiye anouya nawo kunoku kana kuti vamwe vanhu vari pasocial media vane hamawo dziri kurwara nepfungwa 2 chete ndoita zvandoita kana kuti anenge apengesa ini munokwanisa kupengesa munhu ino inini hanemisi inini zvandinoita muchida kuti munhu apenge ndinotora jiradema tonyora zita rako pajiradema ndoita zvandoita ndokureverera ndokuisa musango musiri mumba kakusase zvakaita kusango uko kufume mangwana unofuma uchito dzakayerereka waisa muswato weclash andika ndati mutore mufana wangu wekayo mutanga mamupengesa yakarisi ava vanenge uchiya nawo ndo vanenge vakanaka vekuti nyika inobva yanzozati uyu anosifamba nani anosifamba neyo azofamba na DJ Sparks tongomukusha chete nezvatongomukusha kana tongobata zambezi zambezi wanambopengeswa pane Samson anoti ndiye the founder
kwenyuchi kuti ndiye akadzitanga imimi nyucho musimakatoshamisiko pamakanzwa kuti munhu anoita zvenyuchi mukatoti kwaya ane power wawe. Handisingazivi zvangu but Samson pandakazoona video rake ini ndanatozviitawo futi zvenyuchi kumagunji. Kama ambona video rakatrenda zvokudaro ranga riine mwana anga akazara nyuchi pese kubva kusvika kuzasuku murume nepaguvha. Ndinda ndagadzira izvozvo. Waronera Saka mavhidhiyo edu ese akada anobuda ese akaenzana. Saka iye akazozviti ndiye vanhu vakazosara vozozara hawo nezvenyuchi. Tatoona kuti vamwe vakuziva kuti pamwe uyu mushonga uno uyu ndio unokwanisa kuti nyuchi dziende kuvanhu tasiyanawo nazvo kuzvinoti ane zvimwe zvekuloka nemaki zvekuloka nemapakatwa hatichaita izvozvo iko zvino makuita zvokuita sei iko zvino ndongoti mukadzi wako kana anetsa chero uri kunze kwenyika chero uri kupi chero uri pai indongokuudza chete titenga nyama unotenga nyama yako wongotsvaga kana kanenge kangoita kachihari kuti munhu azhinji uninidzika kuti kachihari kanenge kakaita sei yangoti pana kuti karimo zvakomo yangotenga kachihari woisa pendi remukadzi wako mupi imomo ndoita zvandoita nejira dzvuku kuti nejira dema munoita muri kunoku iye munhu arikoko chichinobva chaitika muhari make mumaisa nyama munotouya honye ipapo ipapo saka honye dzosvika dzichipinda imomo idzodzo kumukadzi wako notokudza kuti mufonere vhidhiyo ko unongoti handaona zvinhu zvangu chete anozva zichidona kana achihura kuhura ndakada kungomuratidzewo kuti pamwe mukadzi angotorwa angoendeswa kumba kwavo zvisinganzwisisina kufadza kati angokuitira murutsinyo ngoti atongobuda waenda irono kumukadzi zvino mukatyamadza siko kuzvinzwerezvi ukunzwana kurova saka ndo zvinyowani zvamuri kuita izvi pane zvimwe zvinyowani zvamuri kuita kati sofa pazvinyowani zvaminazvo gore rino 2025 zvatokwana hazvina kukwana. Ndine tsvimbo imwe yandinayo yekuti tikaona panenge panetsa zvakaoma zvakafanana nedzimwe misha dzisingagarikike muno muchitungwiza ndedzimba dzakawanda dzakanga dzichigara machawa zvokuti vana vacho vakadzimara vasingachagari padzimba idzo vachiti vakapinda mudzimba vaimuka vari panze but ndikatora tsvimbo yangu iyoyo inongogara pamba penyu kana kuti zvemanthi chete zvinhu zvese zvinenge zvapera kuti tsvai tsvimbo iyoyo hatine zvaa zvimwe zvinhu zvetichingona setsvimbo aiwa haineri tsvimbo but inenge ine simba rekupeta zvinhu zviripo ipapo. Simba rangu rinobva kupi Mutongi? Ini simba rangu rinobva kuna Mwari ndounobva simba rangu. Kuvanoti munotora simba nze kumvura ipapo sezvakaita isusu vanhu vanenge vachizoita mashiripiti kana kuti minana kune rimwe simba rekumvura kune rimwe simba remidzimu yangu kune rimwe simba raMwari. Samune masimba obulo. Bosi chinhu changu chese chandoita inini ndotoudza Mwari. Mwari anondichini. Ndotomutaura kuti Mwari wangu ndakuita zvinhu zvakati. Ndakuisa munhu mbodhoro. Ndakuisa munhu mbodhoro Mwari takuna mari chiti zvakati ngazvidai. Mwari obaronakira. Ndototaura kuti ita. Bosi ukakumbira uroyi kuna Mwari anokupa. Ukakumbira uroyi kuna Mwari anokupa. Uroyi. Isusu ukatouya kunoku kati ndipe uroyi tokupa. Pana munhu zakambopiwa uroyi na Mwari. Ai kuti zvipati vandoziya zvangu but ini ndoziva kuti ukakumbira unopiwa. Zvafana nesu ndikakumbira kuti ndoda kuti munhu uyu zvafana pane umwe munhu akauya pano anga anetseka nemukadzi wake zvekuti vanhu vairwira mudzimu mumusha mukadzi akuti kana zuva radoka aipenga airasika pfungwa. Ndakangouya ndikati aiwa Mwari ndiri kumbokumbira simba reuroyi kudzosera zvinhu zvose izvi zviri kuitika paari. Ndikati motenga nzondora 1 apo vanotenga nzondora 1 ndobva ndasunga nzondora ine hembe yemukadzi ndobva ndati aiwa itsoke chimita sei chienda ngachindi anogesa kana agesa kukanda panoerera ubva angonokanda panoerera hondo yakazotanga iko kwakafiwa. Munhu wese akangoreyera chakaipa chite pamudzimu uyu waingorwa pasi. Pakati vanhu 5 vakafa vakateedzana. Sana ngaurayiwa nawo ndiani? Ndimwe matourayiwa nawo ndizvo. Aiwa dende urayiwa ndiye chimukirwa navanhu. Sana ngaurayiwa nei vana? Ndinongotuma simba chete
rudzosera zvawakaita iwo kumuridzi wazvo. Come. What goes around come baby. What goes around comes around. Zvinhu zvese zvinongodzokera kumuridzi wazvo. Wati Mutongi ndambobvunza mimi pakuita basa renyu Jesu Kristu munomuonawo sei? Munomuonawo sani mimi? Pakuita basa Jesu ndiMwari wedu. Saka semujesu yeye ndiye munogona kutumira simba rekuroya tokupai. Ya Mwari ane tsitsi dzake. Simba rangu aiwa ndingazonyatsopapatsanureva. Asi munotendei Baba Mutongi vati vane masimba. Boza ndine simba raMwari, simba revadzimu vangu, nesimba rani remachembere. Saka kana awanda anengaunzi masimba. Alright. Munoshandisa zvese. Baba moto. Alright. Asi munotendei kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari? Chaizvikurusa. Akafa kamu. Chifira zvivi zvedu. Amagamuchira Jesu. Ndikubvunza mukuru. Uda serious. Yeah, it's serious. Isina maturo. Wakati nyaya isina maturo yaenda kutaura. Yogamuchira Jesu. Amagamuchira Jesu. Atamugamuchira. And I think chero zvaitwa naNdunge. Ndunge maazombonzwa uchinzi adzoka. Pari pakagofa ariko izvozvo. Ini ndandibhilive zvekugamuchira Jesu. Kuti munhu unongoti Ishe Jesu pindai moyo mangu patonzwa kuenda kudenga. You don't believe him? Ini ndobhiliva runonzi kutendeuka kutera Jesu kunoendesa kudenga ka. Chinhu chisina kupfava chekuti mabasa ako anotochinja. Zvekutoti munhu kunonzi kubhiliva kwacho hakusoti ndabhiliva. Anditi kutosiya zvepasi pano zvacho wotanga kurarama mararamiro aaita Jesu wacho kwete kuti unongoti ndagamuchira Jesu patoti ndanyorwa mumoniki mubhuku yeupenyu. Vazhinji vanoenda kugehena baba. Wanda kugehena wakatemba. Ini hangu ndiriona sekuti inini kam zvinotangira ipapo pakutombotaura bozi vazhinji havapupuri nemuromo wavo vazhinji vacho nyange zvakanzi ndakuita chinhu chakanaka ivo unogona kutonzvenga usikadi kutaura chete kuti Sparks anoita chinhu chakanaka. Vanhu vazhinji inowana vakawana todhila navo sometimes vanhu vakawanda vakabatsirewo but kuti aende ataure nemuromo wake kuti zigo akandibatsira vanhu vazhinji havazvikwanisa. So I think process inotangira ipapo pakutombopupura nemuromo wako iwewe wachimisa muhana then mabasa achiita sei achikuteera. Alright. Sa Mutongi amene mune mamwe mashoko amungade kudza mhuri yeZimbabwe bozi mhuri yeZimbabwe ingada kutonzwa kwamuri bo ndimona wali spiritual ka. Saka munofanira kuti munhu vanhu vazive kuti toita sei kubva kuna Mutongi gore rino rakamira sei. Basada vanotaura imimi anonzi Micho. Madzoda Samson akatanga ari muzukuru waMicho vaitombotambira mumasecos avo vachitombobatsira ikoko. Hanzi mimi maakuchallenja Micho nekuti hafa. Hanzi dai anga ari mupenyu mamusingamboti bufu zvamunotaura. Iye Micho wacho inini wacho aitondiziya kuti ndizosvika papawa randinaro ndakatomuona ndiri mwana mudiki. Ndine history yangu yachazokushedzai kuti muwe yakakura yaMicho yake even anti yangu inini kwandakabva kauti ndoona kuti mudaro wangu agara apa utsanangura about kukura kwangu inini nezvakange ndichiita kubva ndiri mudiki kusvika pandiri nhasi. Kana vamwe vanhu vazhinji vanondiziya kana ndombokuendesa pamwe pacho pamwe pachikoro chatakadzidza chepamusoro apo kautsvaga vamwe sei vakambondidzidzisa vanoona kutaurirai kuti uyu ndiye unodonhedza chero vana muchikoro. Kudonhedza sei na madhimoni chaiwo kana satanism. Maprofita echokwadi muri vangani uno muZimbabwe? Hatizogoni zvedu kuverenga edu kuti vechokwadi vangani asi chandoziva nechekuti munhu wese chete akangogona ngoti chero akaromba chero akaita sei asi as long akangoti zita renyu baba mwanakomana mwaMsveni angoisa zita raMwari chete it's okay. Alright, ndakanzwa saka aye Micho akayo
akasiya main actor Ndikidza nditsanangure futi ipapo zvishoma panga pachinzi dai Micho anga ari mupenyu ndaisataura ndichobuda ntaura zvandiri kutaura ndaizvitaura. Pane mumwe mukomana ndakaona anga ari kuSouth Africa so akati Zigo kana mutongi achiti anoita shiripiti ndishedzi ndiuye. I think ukadzokera mucomment section unakuona asi ndakamwa zita rake. Ini ndinomutenga abve kuSouth Africa uye kunoku ndo vanhu vatoda ivavo. Ini ndinoendoita shiripiti rangu ndobva ndaudza kuti iwewe naMwari wako chitorako kuti nditendewo kuti mauri muna Mwari. alright sayato open challenge. This is an open challenge. Anzi huya ndikuratidze. Ndokuratidza inini. asana simba imimi nemaprofets edu atinawo like mapentecost ndiani tizviona imimi kuti takadaidza maprofets akaita sema-main prophets atinawo munyika muno manozikanwa nemukurumbira kuti azvona prophet Makandiwa kana prophet Hubert Angel kana prophet Kuda kana prophet Magaya wana simba ndevapi imimi vakomana vanobva nepana Micho because pana Micho toziva vakawanda pana imimi pana Samsoni pana Munaziri Elia amene muchiziya anotadzengeza 4 ndemwe andirafu kuti akakura nachiona Micho aita sei ndewapa wane simba utakaisa ground up. Ini manje handina kukura ndichomuona asi inini mukaenda kuchiwesheko uko zita rangu ririmo mubhuku rezvandaiprofita zvichiitika reminana yandaiita zvichinyorwa pasi. Ava vakakura vachimuona vachiona zvaaita. Tikutaura mabasa akanyorwa pasi kuti ningi mwana wokwakati kuchitungwiza akaita basa rakati ratakaona. Saka maprofets edu anana Makandiwa anana Magaya anani avo vava vanhu vakuru and handingagona kuti ana prophet Passion Passion Java inini handimuverengi panyaya yepawo unoverenga waMakandiwa nawaMagaya naHubert Angel avo ndogona kuvatya panyaya yepawo indawa Passion muchimurerudza ava vese ava kana vachida ngavauye pagiraundi kana iye ari kuti ane shiripiti anogona kuita ndogona kuita shiripiti Passion Java akauya ndogona kuita shiripiti remucheka wangu kuti uvhurike uende mudenga ndosiya zvakadaro ndobva ndamutiwo chimboitawo mang'eng'eng'e ako no kune zvisiri kuti kwa mang'eng'eng'e anongoita shiripiti totomboita kamega event kana kacup clash kirikuratidza pawo tombokadatombona zvingogumira na silent killer kuna nani kunokuti chitombodoti vari kuti vane pawa uyai timbosangana timboratidzana zvishoma zvishandwa zvatinazvo aiwa anga vauya titaure kana vakada kuti ini ndiuye kwavo ndoenda pahome pavo ndotaiwa paparatidzai shiripitirani toda shiripiti zvinoonekwa asi zvokuti anzi kune munhu azobva kwakati kune munhu azobva kwakati iye kana chiti anoporesa vanhu tinombosumuka tomboendawo muchipatara ini simba rokurapa munhu kumuporesa tongopiwa nguva diki diki tonamatira munhu ipapo ndomubvunza kuti wakunzwa sei aiwa ndapo iye wawobvunzwa kuti akunzwa sei kana akaenzanawo mapowers achitotenda Mwari. But do you have any video mina namushona matama nachipora ipapo munawe nemavideo nangu zvakafanira kuti ndine vanhu vanenge vakawanda vanenge vachiuya asi handigoni kuvatora mavidhiyo because umwe munhu haazvide vanouya panapo vakawanda. Unoziva umwe vanhu vanenge vachiuya panapo vanhu vane zvimari zvavo vanozoti kuzoonekwa ndiri pasocial media ndichita sei vunga ungatora munhu ane mari yevidhiyo nanika pavanhu upi wane mari vanomusobira mamavidhiyo azhinji vacho vanenge vakaomerwa zvakafanana nevanhu vaunoona kunonzwi kuDNA show kwaTete Mugabe aone munhu ane mari unongotsvaga vari kutambura munhu ane mari anorespecta secret anditi andokudza kuti amen of God manina maitiro yenyu but avideo but kwakuda vanhu toziva mana ngati nemakambani anotoyashona maitiro achitoita po zvongobudawo kamera yakadai soka vanhu vane mari chaiwo vane mari kuti zoti mari kambani yakadaiwo mashoko enyu ekupedzisira inini mashoko angu ekupedzisira ndiri kuti vanhu vese vane matambudziko ngavauye kunoko either chero
kwauri because kune munhu atanga kuvhunza kuti munobatsira pafoni here, munobatsira paonline here, munobatsira pachiche pio. Ini chero kwauri ndinokuita sei, ndinokubatsira. Dambudziko wada kuti mukadzi wako kuti muloke, ukada kuti kuitire go back to sender, tinoita futi zvakare. Either wanetseka nei oro mumusha menyu mwana wako ndiye munhu anifonera kanzi mwana wangu ari kusvikirwa kunoku. Chero kwauri wewe once tikawirana zvandeni chida chete ndinosumuka ndinouya. Toita zvinofanira kuita sei, zvofanira kuitwa. Chero pamba pako pasingagariki, chero kumusha, chero wakabirwa chii, zvose zvonomwana zvinokunetsa iwo panyama yako, unofanira kuya kunoku tigadzirise zvinhu zviri kuita sei, zviri kunetsa. Uye zvakare ndoisa mashoko ekungoti kutendawo kana president wedu nenyika yese navanhu vese kuti nyika yedu ine rumwe runyararo rumwe runonakidza kudarika dzimwe nyika. Ndo mashoko angu ekupesira. Tinoteta muri Zimbabwe tati kuno kuchitungisa vatavhizitira baba Mutonge timbonzwe timbobvunze 1 2 3. So thanks for watching, thanks for supporting, muchingofollowa nekulike.